zvemari. I'm not interested in your money. Chipo chemweya chitengeswe. You don't sell Asi spiritual gifts, musi but weSunday on Sunday, ndiri kuuya I'm coming ndokuudzai zviri muhomwe menyu. and I'll tell you. Yes, that is Prophet Makandiwa. Anzi Sunday ndo vakuya kunokuratidzai imimi zviri muhomwe menyu. Yes, zviri muhomwe menyu. Since makatadza kuvaratidza zviri muhomwe mavo musi weSunday, ivo ndo vakuya next Sunday kuzokuratidzai zviri muhomwe menyu. Right? Handiti imimi makatiza kuchechi, isu takazosara kuchechi takaenderera mberi nesemoni tikazonzwa zvavakataura, ndo pakataurika zvekuti Sunday vari kuuya kuno kuratidzai zviri muhomwe menyu. Ende vakaenderera mberi vakataura zvese zvezve zvekunzi hanzi kana uchiti unoona iwewe, uchiti unoona asi hausi kuda kuuya kuchechi kwamakandiwa, uri kuti iwewe unotsipikwa, isusu tisu takuya kwako tokuitira zvatinoita nevakomana vemakameras, more like touya totora tichishuta uchiita zvinhu zvako iwewe. Tobva taita zvese since uchiti kuchechi kwedu unotsipikwa. Asi this time challenge iyi haichaziye kungoona, challenge yekuti wakufanirwa kuona. Kana uchinge waona iwewe chauri kuona, kunyanya vai vanozviti vanodzura vai ivavava, hanzi challenge yenyu is on, taanayo. Asi kuti challenge iyi ndimi mako vainvita kwenyu ikoko, Prophet Makandiwa. Yes, zviri musemoni iyoyo yanezuro iyoyo yeSunday iyoyo zvakazongoramba zvoenda mberi ndo pakataurwa izvozvo. Saka before I play you the next video rechallenge yakasetwa, iri kunzi iyo mari yadhikrizwa, yadzikiswa nezvinangwa zviripo zvatichataura after waona video. Let's watch the video. If you feel you can do it at your place, it's no longer about $1 million, because I know with that figure some can panic and you miss. Okay, whatever amount, if it's 10,000, at least we put it to 10,000. Whoever can pull anything out of this flesh, your flesh, your own, it's your own person. Yes, your own person. It's your own person, and you pull things out of this flesh. Whatever you can do, kuzunza mashizha ayo ayo. If you're able to shake these leaves, usina kuabata kana uchigona kufambisa zvinhu pasi, kana uine gudo rinotaura, kana uine chishiri chinogara mumvura, kana uine iripo imwe mari. Hanzi iripo imwe mari futi. Kana iwe uchizviti unoona, kana iwe uchizviti unokwanisa kudzura, kana uchizviti une chishiri une chii, iripo imwe mari futi. Havasi kuti mari yapera, hanzi iripo futi. Asi this time mari yadzikira. Why? Because hanzi ng'anga nevamwe vai vanozviti vanodai pane vakauya apa pakaonekwa kunzi pane fear iri muvanhu ye1 million, since it is a lot of money. Saka takuidzikisa. Kana taidzikisa mari toita sei isusu? Tobva taita challenge yedu, munhu akasununguka asina zvaanotya, because hanzi mimi majaira kama $10 munenge muchiti vanhu hanzi isamari yedare, isamari yehomwe, kumasuwe munenge muchiti hanzi isamari yehuni, munenge muchiti chii, right? Ndo zvimwe zvezvimwe zvinenge zvichiita sei, zvinenge zvichiitika izvozvo. Saka ivo vari kuti next week there is another challenge. Handingati challenge, next week is just coming to show off, kana kuti to showcase talent ravakapiwa naMwari. Zvamakatadza imimi ndo zvavakuita, vakuya kunoona zviri muhomwe menyu. Vapedza kune vaya vanoti vanoona asi vanotya kuuya kwamakandiwa. Yes, vari kuti tinouya isusu toona. Panapa tinongoti hello and welcome if you are new. Panapa tinoti isusu panonzi ipo pa page ra King Tiger Mambo. Yes, it's King Tiger Mambo. Ukangotitsvaga uchidaro unotiwana utishaye. Tinomhanya mastreets tichitsvaga dziri kupisa, tichimhanya mastreets tichitsvaga maupdates. Kana pasina maupdates, kana pasina matrends, tinokugadzirirai mashort comedies ekungoti tigare tichiseka tichiwana zviri kuitika, and then nemamwe maupdates anenge aripo asiri kutrenda but zviri zvinhu zvinoda kuzikanwa nevanhu. Tine zvakawanda zvatinobatanidza zvatinoita, right?
kana uri munyowani panapa please follow kuti tiwande, follow tikure, plus ukafollowa you can simply get a notification zvinoita kuti izvo pese patinoposta chinhu unochiona, pese patoposta chinhu hachikujambe. And pana pama-updates hatogona kumbozama. Ukadzika kuzasi uko uchaona kuti ma-updates tinenge tichizama, tinomhanya nematrends, tunoita macomedies, tongoita zvakasiyana siyana. So just kindly follow page rekure tiwande, tobva taita simba rekuramba tichiita. Kana ukada kusubscribe, it's General DC ZW. Kana wada zvekunosubscribe, yes, tobva takupa zvese ipapo. Moving on, tisati tapinda hedu muvidhio iri rine challenge inyowani nezvese zvichaitika. Tine full video racho resermon, kune kumberi kwayakazoenda, haikoko kunotapira. But before taenda ikoko, pane mukomana kana kuti maparticipants anga aripo aitaurwa maparticipants aya ainzi chii? Ainzi iwo akatengwa. Pari pakutengwa kwawo paitrenda rasta, vamwe vaitrenda vangonzi kuna zvemweya zvinozikanwa pamunhu wechigure chakangopiwa bag. And then pane vanhu 3 vakanyanyonetsa. Rasta iyeye nemumwe muface akauya angaine gemenzi rewhite with a black trouser and t-shirt, zvanga akapfeka zvikanzi hakuna munhu wekumasoro akadaro. Saka tinobva tanzwa kuda kumhanya pavanhu 3 ava. Vamwe 2 ava takamhanya mastreets kunotsvaka mazita avo, kunodaiswa, takazvishaya izvozvo. Asi pane 1 watakazokwanisa kuwana, which is Walter Amon. The guy, yes, anonzi iye Walter Amon. Saka Walter Amon zviri kuitika paari ndezvekuti mukomana anonzi akatengwa futi, asi iye patamhanya yedu tanosvika tikanowana peji rake, ndo ramuri kuona iro. Tikatanga kuscrolla pemukomana, as you can see, mukomana ane 5.4k mafollowers ake. Tangada kuongorora kuona kuti mukomana zveshuwa zvaari kunzi anoita nevanhu ndo zvaanoita here, kana kuti mukomana he is a prophet. So tiri pakuscrolla page remukomana, ndo patasangana nepost yaposta iye mukomana 27 minutes ago. 27 minutes ago idzi haichazi ayongwa ino, because kutaura panguva yanga tichiscrolla tichitsvagana nezvepeji remukomana. Abva aisa iye video raaisa achiti ari kuadresa Zimbabwe as one of the people. Pakanzi ipo hanzi press statement re prophetic exercise yakaitika. Saka ngatiteerere tinzwe kuti mukomana ari kuti kudini. Hi Zimbabwe, my name is Walter Amon. I'm one of the people who participate in the prophetic exercise at Prophet Emmanuel Makandiwa's church, UFIC Nishtungiza Basilica. I've come to address to the nation on the trending videos, pictures, whatever that is trending, that is saying we do not see and we are fake. Yes, people, they believe what they see and they believe what they know. Actually, at first, I just want to tell you this. I do not represent any church. I do not have any church. And I'm not a pastor. I'm not a prophet. I used to be a pastor. I used to be a prophet. But due to some circumstances and some challenges that I faced, I decided to quit. Yes, hanzi nemukomana I decided to quit. Saka mukomana I decided to quit. Kureva kuti chiprofita akasiya. Ko kwamakandiwa akazoenda sei? Let's watch and see kuti kwamakandiwa akazoita sei. Ungoona tungoti happy birthday mukomana, ndofunga anga ine birthday. Happy birthday boss Leisure. Kavanomudeedza nako. Takaramba tichiscrolla. Takabva tasangana nemaphotos amuri kungoona iwayayo nemavideos anoratidza kuti yes, anotoita zvemichato dzevanhu. Then boom, 2024 videos emuna November last year. Asi manje chiri kundinetsa ndechekuti kana zvakadai so akatanga rini? Akangotanga 2 months paatoona kuti zvechiprofita zvisi kubuda paatosiya. Ameno, iri video iri ndera November. Watch and see. Satani anotanga nekukublessa, anokublessa financially. Jesu usati wafa
Hanzi kana kuvenga kuba. Isu aida atina kwatakazonyanyoenda naye zvino. John 11:35 kunowanikwa Jesu achichema na Martha na Mary mushure mekunge Lazarus afa. Jesu unoita emotions unochema. Tikatarisa panguva. This is another video. Onakasha kona vanhu vachispenda mari iwo sabva waspenda yako shoma yaunowana iyoyo nekuti ningatenga Brazilian ne-160 iwo dotya kusvika palevel rake iwo chitambira $80. Ndandokudza chinhu wani kune vanhu vakuhavhesta iwo uchiri pakudyara haana kutengwa munhu wongoti anga aretire nekuda kwemachallenges aiwanika zvaiitika but chii chakazoitika mukomana akazongoitawo sei akazongonoona kuti paita million pachete akati regai ndimhanye maybe ndinobva ndatanga ministry zvine power ndikagona kuona ndokuenda kwaakaita kuchallenge. Saka tiri kuti chii isusu Prophet Makandiwa havana munhu wavakatenga, so pane vanhu vainzi vakatengwa ndiyoga tikakwanisa kuona. So apa takungoenda hedu mberi nemharidzo yedu iya yatakatiza Sunday kune vaya vakatiza tiri tese ngationei tese tichiona tichianalyze tichiona tichitaura zvatiri kutaura tichiona tichienda kumberi. Let's watch and enjoy. Underwater, whatever you have. chaunotaura nacho chichinzwa chichitaura That you speak to and it speaks. vakomana vangu varipo vanoyaudi My guys are here. vorekodi toratidza nyika because nyaya dzazara pasocial media dzekunyepa dzanyanya. The lies dominating Zanyanya. social media. There are too many. Yes, zanyanya. Ndiri kubatsira iwewe hanzvadzi yangu, ndikubatsira help you, my iwewe sister. sisi, ndikubatsira iwewe budhi. I'm trying to help you, my Nekuti brother. mangwana uchaita mari yako wazvishandira Because wega. tomorrow you're going to work hard for your own money and you have Zvonzi it. wakaenda kupi? And they will say that you went to go and see a witch Ndodzatiri doctor. kubvunza dziri kupi? So we're asking, where are those witch Right, doctors? sit down. Right, what Makandiwa is doing, is it biblical? Because that didn't become the subject. Satambi ni power ramwari. Satambi ni simba ramwari. You don't play with the power of God. Do you really know God's power? The king said to the prophets, this was Belshazzar, if you come and you interpret the handwriting on the wall, I will give you a golden That is a chain. gift. Yakafana ne 10 1 million million. yadongopiwa vanhu. I'll give you a linen. Hear me? Hear me? Hear me? We always make sure we are biblical. And then he said, you shall be the third in command. A political position was offered to the most accurate prophet. Now, Daniel 5 verse 7. don't worry. Then Daniel, chikopayo Daniel, Now you can copy Daniel. imi musingade njuga. Imi Chikopai musingade Daniel. don't gambling, believe in musingade gambling. njuga, Daniel chikopa nonga iwo hati Daniel. ayewa Then Daniel said, no, pfuma yenyu chengetai zvenyu you may keep your wealth. asi ndiri kuuya kuzokuudzai But I'm coming to tell you anyway. handidi zvemari I'm not interested in your money. chipo chemweya hachitengeswe We don't sell asi spiritual gifts. musi But wesande on Sunday, ndiri kuuya I'm coming ndokuudzai zviri muhomwe menyu. and I'll tell you what is in your Are pocket. you listening to me? Yes. ingoti pavhesi yacho vanoverenga vari kudzimba. Just give us the verse. They can read it at home. chapter chi Daniel chapter 5 iyo verse 7. right. You know why he was angry? Because all of these astrologers and magicians were feeding from the state coffers. Vaidya mari dzehurumenda, They were eating money from the states. vaidya mari dzemapoliticians avana, They were consuming politicians' money. vaichengetwa nehurumende vachitonzi uyu ndiye anobatsira utungamiriri uyu neuyu, They were vachidya being mari. looked after by the Ndo government on the panongobva basis. hasha, ko hasha dzinobva kupi? So where else can the anger be Kuti coming from? makore esaya muri pasalary. It's from understanding that all this Ndozoita time ruoko runouya rwonyora ndoti chiuya muite basa motadza. you've been on salary, but when the time comes to do the work, you can't. Zviri kunzwika Do here? you hear me? Now the queen, by reason of the words of the king and his lords, came into the banquet house. And the queen spake and said, O king, live forever. Let I will read the writing unto the king. Muri kuzviona? You see?
ndokuti makandiwa zvari kuita zvazviitwe. And this is how you say what you are trying to make us do, Makandiwa. Chipo chamwari hachinzwarwo. You cannot do this with the gift of Chengeta God. reward yako but ndichakuudza. Keep your reward, but yes hanzi kana uchida kuti makandiwa zvauri kuita zvazviitwe haungotaura uri kwauri ikoko, no, unoti iwewe zvauri kuita zvazviitwe, keep your money but ndichauya and prophesy zviri muhomwe mako. Ndo zvinoitwa nemunhu anonzwa Mwari. And then nyaya imwe iri kuitika, pane vanhu vakawanda vakataurwa, semoni yakazoendera kumberi ichienda kumberi. And pane vanhu vakasiyana siyana, sarasta uya rasta mwanga ari pamaparticipants aya ane zvaakazotaura akubvunzwa naZigo akanzi dai manga mahwina mukuru maita sei nemari zvikanzi inini wangu ndaidoneta maearcons because mukati umu muri kupisa. It was another way yekungoudza mukuru kuti you know what, mari iripo but muri kutadza nei mimi kungo isawo maearcons mukati umu kuti vanhu vacho vamunenge muchiparidzira vatonhorerwe mukati umu. Aiwa, mukati munopisa. Ndozvaitaurwa narasta vaya. So tiri kuti chiisusu, please kana uri munyowani panapa follow katiteverewo page riende kumberi. I think tambozvitaura. Kana muri vaya vekusubscribe ikoko kunosubscribewa ukangosvika pakanzi General DC ZW unobva wasangana nesu futi kupi ikoko. Ngatipushei zviendwe, ngatipushei zviendeke. Updates ese uchawana panapa. Peace until we bring you, kana kuti I bring you the next video, because tinge tichidhiga tiri muma streets. I think my next video is going to be about mamwe ma prophets. Yeah, pane zvandoda, let me just keep it for myself nemi vandiri kuudza. Asi toziva kuti papapa pane vamwe vanosangana naro video ubva variona vanogona kuzotora maideas angu ubva vanodai zvinawo ubva vaenda nawo. Yet my ideas anonetsa kutsvaga, but haisi pressure. Pane zvandoda kukunzirai about other prophets. See you next time. I'm out.